Zvakanaka. Bwera. Hanzi uya padhuze. Mai we kani chabva kupiko zvino mai we ndachiona kani. Ima. We vasoda kuuraya. Bwera padhuze mzukuru wako. Bwera chani. Kuuraya vanhu kana. Chiro chimenechi. Maitenya sekuru maita basa. Imba. Bwera padhuze. Ndachiona sekuru kani. Imba. Hanzi inzwa. Ndachiona. Chiribe chimenechi. Hanzi Chamakashaya mopa mugaba. Chiribe. Chiribe. Mugaba ichi. Eh, ndicho. Hanzi kana. Abwe kamba kaiwapo. Hanzi taura kaiwewe. Ndicho kana sekuru. Ndipe ndigeze. Hanzi bata iwewe bata. Kata. Taura inini ndarerutsa kare ndapedza. Bata zvandiri kutaura. Kata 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 kata. Hanzi bata bata muzukuru wangu zviri kutoitwa kuti usunungurwe panyama yako iwewe. Bata. Usachione zvakare bata. Lamanja so. Hanzi bata nemaoko ako kuti dzvi bata. Kata so. Hanzi bata. Ndazvi Bata. ndazvi Kata. Bata muzukuru wako nemaoko. Eh. Bata muzukuru. Imba. Uchiti kata so namanja so pamene apo uchiti. Bata nemaoko ako. Kata wega. Bata wega. Kata wega mzukuru. Hanzi bata muzukuru bata kana uchida kuti zvibve pauri iwe bata. So. Tsopaka. Hanzi bata sezvandakaita izvozvo zvewotedzera zvandinoita. Chao mzukuru wake. Kala pamene paje. Hanzi gara pasi. Ari kunya nakutsva so. Hanzi uri kuda kuzviitira tsvina kana kuda kuzviitira weti nekutya. Kala pasa. Hanzi gara pasi apa. Imba. Hanzi inzwa. Ah. Pesa ka pesa. Hanzi tarisisa iwe tarisisa. Zvakaoma zveupenyu izvi. Ah. Imba ka. Hanzi Iwepo makavhura mugaba. Hanzi iwe Uri kuchipeza pakavhura ichi? mugaba hamuna kuchiona here ichi? Takangotarisa chete kuratidza kuti munenge muine chuma. Pamfitu. Ah, tichazopedzisa kutaura naye kumusha. Hanzi nezvaungade kutaura here nemuzukuru wangu? Tataura naye tanzwisisa. Ndicho chuma chavakashayiwa patengo yakafa anti vacheko. Hanzi ndochuma chavakashaya mugaba ichi chaiva mugaba panguva yaida kugadzirwa nhaka yatete vake uyu. Idred so mhamba ana mwana wake adai iwe pakati cha Hanzi iwe wakati chipa ndikatidzokera kumba kwako. Ndakataiwa ndikwanisi kumba kwacho akugara. wakagara mazuva yanga ziwe patara yanga pa Wakagara mazuva mangani iwe mukati medare rasekuru Bunza Mukombe? Ah, ndakagara one week. 7, 8 days, inenge 7 days. Hanzi ndizvozvo here? Iwepo inisipo wakabwera kutare yanga ine uchifika pano ine ndakakukata ufiti. Hanzi iwewe pakauya kudare rangu Eunice inini ndakakubata huroyi. Ukuziva? Ukuzviziva here? Vanondibata naisina hapana chandaimboziva. Auchaziva kuti iwepo ndakakukata ufiti? Hanzi haucharangarira kana kuziva here kuti iwe ndakakubata huroyi? Eh, ndiri kunzwa kuti makabata asi ndinenge singazvizivi kuti ndinoroya. Sodzo panopa wakudziva uchiti iwepo uri ufiti. Hanzi saka kureva kuti iwewe pari zvino wakuziva here kuti uri muroyi? Eh, ndiri kunzwa kani nekuti zvabva kuna sekuru. Chabwino. Hanzi hapana chakaipa. Ndakachiti iwepo ufiti wako iwepo wakafa kuponi. Hanzi inini ndakatsanangura kana kureva kuti huroyi hwako hwakabva kupi iwewe. Kamba. Hanzi taura tinzwe. Ini nangu ndakapiwa zvinhu natete. Ndini ndakagowa zvinhu. Kamba bwino bwino mzukuru wangu asununguka Hanzi mtima. taura hako zvakanaka muzukuru wangu sununguka muno mudare matateguru. Ndini ndakagowa zvinhu panhamo yatete. Saka pandakagowa zvinhu izvi ndakaningirika. Ndakatora zvinhu zvimwe zvindakapa hama dzangu. Vana vatete vaka Tete wako Agnes. Tete vako kureva Agnes. Okay. Hanzi zvakanaka. Kamba. Taura tinzwe. Agnes ndinomuziva ini. Hanzi Agnes ndomuziva here ini? Kwete. Chao. Kamba. Zvakanaka taura tinzwe. Ine ndofuna uchiti iwepo uzive uchiti ufiti wako wanofuna kupezesa vantu vese lero wakachoka kuponi iwepo uchikamba Agnes sure ndimene isichiri ndodzina rikubuda pasi peji apa. Hanzi iwewe muzukuru wangu ndoda kuti utsanangure zvese zvakaitika kubva kuna Agnes nenhoroondo yese yakaitika muzukuru wangu nekuti ini Agnes handimuzive asi kutaura kwandiri kuita inini ndakatarisa pagirazi rangu iri ndo zvariri kundiudza kana zvariri kunditsanangurira maererano nenhau yaAgnes. Waitadza kugona kunyumba. Waitadza kurara iwewe kumba. Uchipedza chuma, uchipedza nyoka, uchifambiwa munyama, panyumba pachikambiwa namambi namambi. Handi iwewe waiona chuma mukati memaziso ako uchinzwa kufambwa kufambwa mukati menyama dzako uchinzwa zvakare mazwi achitaura iwe usingaoni kuti ari kubva kupi pakati pemusha. Zvakakupasa iwe pokuchiti ubwere kuna ini. Handi zvakakupa iwe pfungwa yekuti utsvage tateguru sekuru bunza mukombe. Kufika ndakukuza uchiti iwe po uri mfiti ufiti umene ukubwera kuna Agnes anti wako iwepo ukubwera ufiti umenewu na imeneyo nkhani yamakakonza pankhani imeneyo achiti nhaka za mafebiya mchigowa zimenezo zawafirisea Hanzi inini pawakasvika iwo ndakakutsanangurira ndikati nhoroondo yechuma chauri kuona chisiri kubva mumaziso ako inhoroondo yakabva panhaka yawakagadzwa iwewe yekufa kwakaita hanzvadzi yababa wako anova ndive tete vako anonzi Agnes. So iwepo ndiyo tengo yandikukuza uchiti iwepo ukuziva kuti ine ndakakukata kuchiti uri mfiti. Handi ndiyo chete nguva kana mubvunzo wandandibvunza kwauri iwewe kuti iwewe unoziva here kana kurangarira kuti iwewe ndakakubata huroyi. Handi ndarasika. Ufuna kuchitaura zvakakutamba naine. Handi iwewe kuuya kwawaita uri kuita zvekutamba neni here muzukuru wangu? Ah, kwete ndoda kuibatsirwa sekuru. Handi zvakanaka. Iwepo wabwera pai. Handi iwewe pawakauya pai pekutanga ipo pai. Wamba. Wanzwe. Ndakakuti iwepo enda kunyumba. Ndakakuti iwewe enda kumba kwako. Ndikunama. Ndikunyepa here? Kwete. Iwe pakati cha? Handi iwewe wakati chipa ndikati dzokera kumba kwako. Ndakataiwa ndikwanisi kumba kwacho akugara. Wakagara mazuva yanga ziwe patara yanga pa. Wakagara mazuva mangani iwe mukati medare rasekuru Bunza Mukombe? Ah, ndakagara one week. 7 8 days, inenge 7 days. Muri kuti kumba kwanga kusingagarike chii chaitika kumba? Kumba uku ndaiti kana ndichinge ndarara so pamwe ndinogona kuona chuma pamwe ndinogona nyoka munhingiri mumadziro menyu pamudenga umu pamwe ndogoona tichi ndaingoona zvakasiyana siyana nyanyanyanya nyaya yenyoka. Oh, inyoka. Eh. Inoita sei? Ndaingoona munhingiri mudenga umu. Eh. Kutoiona ndokubuda ndochinja ndoenda mune imwe room. Eh. Ndokubuda ndochinja ndoenda mune imwe room. Ndakapinda mumba imwe nyoka yacho handisi kuiona. Kana mapinda mune imwe room yaita se maiona futi? Ndakazoona futi. Yeah. Oh. Muchitoona iri mhenyu kunatsoti inyoka mhenyu. Aiwa, kungoona mumba ndiro chete kunyatsoona kuti musoro uyu inyoka. Oh. Eh. Oh. Chabwino. Makambozvifambira here musati mauya kwasekuru? Ah, ini ndaingoenda kujoni masowe. Vachiti chii? Joni masowe yaingoti hanzi pane mhepo iripo. Oh. Asi isu mhepo hatikwanisi kuita kuibisa. Vanonzi hatikwanisi kuibisa. Ko zvechuma chiri kutaurwa nasekuru zvaizvionawo here? Chuma ichi chiri kutaurwa nasekuru. Eh. Kune munhu one akambonditaurira nyaya iyoyo akati makamboshandisawo chuma here? Eh. Akati kwete handina. Eh. Asi handina kuzodzikisa. Ndaiti vachazviona vega vondiita se vonipedzisa dare rangu. Pamakasangana nasekuru Bonza Mukombe makabva maziva kuti vari kutaura chokwadi here vachitaura nyaya dzenyoka idzi dzechuma? Aiwa sekuru vakajekesa zvese zvandisina kubva ndaudzwa paupenyu. Chamaona chakasiyana ivo nekumwe kwamakamboenda ivo kana kumapostori chii? Chakasiyana apa ndechekuti asekuru vakataura kuti mumiviri menyu umu mune chuma chiri kufamba. Makagoverwa chuma chenyu imimi naatete venyu vanonzi Agnes. Ndakati hongu. Imi hamuna kuchiona kuti magoverwa asi chuma cheke chiri kupi chiripo. KumaJohani Masowe izvo zvese zvavana kunditaurira vaingoti mhepo chete. Asi chuma chete asi vachiti vari kuchiona mumiri mangu. Asi muchitoziva zvenyu pakugovewa kwehembe dzatete venyu makatora chuma. Aiwa, kugovewa kwehembe kwatete zvatakaita ka. Eh. Chuma ichi chike ichi paiva nezvinhu zvakawanda zvike zvakaungana zvakaiswa nemwana watete zvakabisa mumba. Eh. Pakashaya tete zvikanzi zvamainini zvamunoita se Chiri mugaba so. Unotora. Eh, muchigaba chakadai. Chakanga chiri mugaba. Eh, eh, zvikanzi amainini ndizvo zvamuchatora izvi. Asi zvinhu zvee zvakangosangana nemagumbezi netumabhodhoro twebva tisina tuke tisina chii. Eh. Ndigaba tinabva tariona. Kubva tazoenda kumba uko. Namai tasumudza zvinhu zvezve tichikanda mundiri mubhavhu. Ndopatakaona gaba. Asi patakakanda gaba iri mubhavhu menge musina chinhu. Zvatasvika kumba takufushunura zvinhu zviya zviya mugaba amai vakuvhura bvawana muine chuma. Ini ndakatochionawo nemaziso. Chaive nekala imwe chete. Aiwa, chaive nemakara akawanda. Waiti Oh. fanika chakapfekwa nasekuru. Oh. Chikafanana nachanga chimene chi. Chinoda kufanana nechandakapfeka ngechangu icho. Oho. Chimenechi? Hanzi ngecho chandika. Dumwa ranga rimene. Hanzi dumwa rangu. Okay, kamba. Ndifuna chiti vantu vamvere. Vantu vakusokomeze. Kamba. Handa kana chakaipa muzukuru wangu ndoda kuti utaure vanhu vanzwe matambudziko ari kunetsa muvanhu. Eh, muchiri kurondedzera. Obva chaitwa sei? Obva tatarisa mugaba namai takawana chuma cheya musina. Right kana takatarisa mugaba takawana musina. Eh. Patakakanda gaba riya riya. Bva vazovhura amai mugaba tovatarisa vakawana mune chuma. Asi patakakanda gaba uko takaona hapana sign yekuratidza kuti mune chinhu mugaba. Bva vavhura gaba amai vaona mune chuma. Eh. Vakati tichazonanasa mukoma. Ndofunga kaiwo kare haa ana baba naamai vachiri vapenyu. Saka isu naamai kuti tifambe Eh. takangoita nhumbu takangoti changorasika changorasika. Mm. Ngoti nguva yanike ndakasimba ndinge ndisati ndatanga kuti kupera pera svondo. Mhm. Takati amen. Kusvikira ana baba naamai tasi vashaya. Mhm. Asi panaka iripo nguva yandakazoenda kuZambia. Mashure mekuti ambuya avo vaita se atete vashaya. Nababa vachiripo ndakaenda kuZambia ndokandakauya ndarwara kuZambia. Takafamba takaenda kuZion. Zion yakati imhepo yabva kupi kuZimbabwe. VekuZimbabwe vakati kana muchinge mafira kunoku wozoti zvabva kupi zvabva kuZambia. Zambia. Eh. Vakabva kuZambia vozi haa ndike ndatoo nemaronda ronda ekunge aripo asi akazongopera nzoti takafamba sei. Mwana watete chaiye akauya iye kugova zvinhu panhamo yanhingi yababa. Akati imi makaenda kuZambia amene dai musina kuenda dai musina kurwara taisai muone makauya marwara. Zvakataurwa nani watakafamba kuya. Zvangopera zvakadaro. Nhasi hapana akafamba kusvikira kusvika kwakaita amai nababa. Shungu yenyu imi ndeyekuti sekuru Bunza Mukombe vaite sei nezveupenyu hwenyu nematambudziko enyu? Ini hangu shungu yangu ndoda kubatsirwa nokuti natambura. Kubatsirwa kuita sei? Kubatsirwa kuti zvandakaiswa natete zviita sei zvibve. Oho. Ehe, Tinotenda. zvibve Eh. ndiwane magariro nokuti ndikungonongedzerwa nongedzerwa hapana anondidi. Eunice, Hanzi ndwa Eunice. ndakakutuma kunyumba kwako iwepo. Ndakakutuma kumba kwako iwe. Wafika kunyumba kwako ukaenda na murapaji wanga. Wasvika kumba kwako iwe ukaenda nemuzukuru wangu wandikakupa iwe kuti uende naye. Gogo. Mwaenda kumeneko. Maenda kwakareko. Makaita madzuwa ine ndisingapezeke ndaenda Namibia. Hanzi makaita mazuva imimi mabva ikoko imimi ndikaita mazuva ndisingawanikwi ndaenda kumativi mana kuNamibia. Iwepo kufika pakukaripa kuchiti tivi vachabwera tivi vachabwera. Hanzi iwe muzukuru wangu zvakatosvika pakubata iwe muzukuru wangu Eunice kuti sekuru vachauya here sekuru vachauya here. Usingagone manje. Usingarare iwewe. Kambira wega vetse vamvere kuchiti iwepo pazuva randakafika usiku wache chiyani chakaitika nadzvetse zvakaitika kufika lero tisati tapezesana bzviri mapeko. Hani ndinoda kuti iwewe utsanangurire vanhu vanzwe kuti iwewe wakaita mazuva usingarare asi musi wandikasvika inini ndinoda kuti utsanangurire mhuri yeZimbabwe kuti chii chakaitika pazuva randikasvika. Pakuenda kwako iwepo kunyumba kwako Beatrice. Pakuenda Amba. ndinoda kuti muzukuru wangu Iwe tafumane Sylvester, na iwepo tafumane. na vantu vamvere. Hanzi nevanhu vanzwe. Nankani adzviri dzafuna kuti ndivapezese tsopano. Hanzi ne Saka zvinhu zvandinoda ndachita. kuti inini ndionese vanhu zvandinoda kuti vaone kubva pekutanga kusvika patiri nhasi. Kamba wega. Taura wega iwe muzukuru wangu. Nditaure fanika chii? Musi wamasekuru pavakazodzoka makaita se chii chakaitika pakati panyama yenyu kana kuti pakurara kana kuti chii? Alright. Sekuru pavakadzoka vasati vabata mabhegi. Ya. Alright. Musati mabata mabhegi. Pamakapiwa muzukuru imimi muzukuru komana kuti muende naye kumba munotora mabhegi. Sekuru vachizoita mazuva vasina kudzoka kumativi mana kuNamibia. Pamakanga musingarare imimi muchifungidzwa kuti sekuru vachadzoka here pavakazodzoka chii chakaitika imimi mukuzodzoka kwasekuru ndozvekubvunza natateguru. Kudzoka kwasekuru vakandibatsira. Kamba dzvetse. Hanzi ndozvivanzi nasekuru utsanangure taura zvese zvakaitika. Patakabva kuno nasekuru hanti takaenda kumusha. Asekuru vakaita sei? Vakatora bhaketi ravo vakati isai mvura umo bva vaisa. Vanditi gezai maoko ubva ndaita sei bva ndageza. Zvikanzi atipindei mubedroom. Bva tapinda mubedroom. Imwe yacho noti rimwe bedroom randairara ndakaona. Ine. Hanzi inini. Aiwa asekuru vamwe vanekinge ndinavo. Muzukuru wanga. Hanzi muzukuru wangu. Chagwino. Hanzi zvakanaka. Noti ndairara mune rimwe bedroom bva ndachinja zve ndaona chi ndaona nyoka mudenga. Kamba. Ndaenda mune imwe bedroom. Asekuru vakati aiwa kumba umu makangobva zvenyu muri right hamuna chirimo. Taenda mandiri kurara zvino. Vanongedzera kumabhegi vakati aiwa mabhegi hakuna dambudziko. Vanongedzera kupiro. Zvikanzi sumudzai piro idzi ndo dzine dambudziko idzi. Muise pa muise pa kana kuti muchisaga totakura toenda nadzo. Asi musazoti ini ndinaita se ndaisa zvinhu mupiro. Ndakati aiwa sekuru. Ini kare nakare ka ndinge ndisingatsamire idzi piro idzi. Nekuti ndaiti ndakatsamira munzeve maita fanika mune mupiro maita fanika mune chinhu chiri kufamba. Okay. Eh, ndatsamira so. Eh. Pawakazoti atitakurei. Kana magutsikanawo voti mungazoti sekuru ndoita sendoisa. Mafamba kufika kwa makafika pano patare zvese iwepo pane chinangu chawakambokata papo Hanzi kusvika kwamakaita kubva kuBeatrice kusvika pamatare pasekuru pane chawakambobata here muzukuru wangu? Kubva kwatakaita kuBeatrice Kusvika padare pasekuru pazvinhu zvamakanga nabva mabva nazvo kumba. Zvimerezvi. Zvinhu izvi sei izvozvi izvi muzukuru wangu inini wasekuru pane chaakabata here pazvinhu zvamakauya nazvo? Aiwa ndazvinzwa. Aiwa hapana chavakabata kana one. Chabwino. Hanzi zvakanaka. Iwepo pakachita madzuwa yangazi ine ndi kuNamibia ndibe kupezeka pano patare. Handi iwewe wabva kuBeatrice wauya kudare kwasekuru mauya nemabhegi iwayo. Inini ndaenda kurwendo rwangu kuNamibia ndakaita mazuva inini ndisina kudzoka. Chii chakaitika ndochandoda kuti utsanangure. Oh. Chakaitika Ah, chakaitika ndingangoti hangu ndiri kumba uko ka ndainhingirika ndaingoita pfungwa dzakawanda Saka asekuru havachaita sei havachandifungawo Patengo yakafika homwe yanga wakamba kuti chiyani kuna homwe yanga iwepo. Hanzi panguva yakasvika sekuru vachibva kuNamibia tateguru homwe yavo wakavatsanangurira kuti kudii iwewe shoko raukaisa kuna tateguru paukaona kuti vasvika kubva kuNamibia wabva kunotora mabhegi kumusha kwako. Oh, ndapinda mudare. Nada. Pawakabva iwe kumusha kwako uchinotora mabhegi, sekuru vakaita mazuva vasipo, sekuru vachizodzoka kurwendo rwavo vachisvika iwe uchiona homwe kana kuti mutumbi wa Wakagona nemabhegi ako ipo wakakamba kuti chiyani kuna homwe yanga. Pawakarara iwe nemabhegi ako iwe pawakazoona mutumbi wasekuru uchisvika padare wakataura kuti kudii kuna tateguru ndiwo mashoko ari kubvunzwa. Oh, aiwa ndaingochema chema sekuru kuti vandirasa ke. Chabwino. Zvakanaka. Mawa yache. Hanzi mangwana acho. Iwe uchipinda mutare. Iwe uchipinda mumatare. Kamba wega zvakaitika mutare. Hanzi taura wega zvakaitika mumatare. Kamba. Hanzi taura tini. Mumatare ndapinda ndapinda nemabhegi. Na zvinhu zvako zvese. Hanzi nezvinhu zvako zvese izvozvo iye kutaura mabhegi wa. Oh, takapinda mudare muya muya ka. Nasekuru. Nasekuru ava. Vatare vati tiuya nemabhegi vatapinda nemabhegi aya takapinda nemabhegi aya vanhurika vangodhonza piro one chete piro yacho kuidziva and piro yacho uchairangarira here kana kuidziva takaibvarura hanzi takaibvarura chabwino piro imene piro yati hanzi piro iyoyo piro yani ipiro yangu chabwino hanzi zvakanaka Chikamba chakachoka mumenemo na hembe yakabuda mumenemo na dzina la muntu wa hembe yache ili yakachoka pamene paje na chirombo chakachoka mumenemo iwepo weka. Hanzi chitaura iwewe chirombo chakabuda imomo mupiro imomo nehembe yakabuda imomo nezita remuridzi wehembe iyoyo. Kamba. Hanzi taura muzukuru wangu kuti Nditaure zita remunhu. Ya, dzvetse kamba. Aiwa, ano- Uchachani? Anonzi Julia. Mwana waatete futi. Atete akashaya. Akashaya Julia wacho ndiye akandipa hembe. Iyo yebreak. Makabuda. Mwana wati wa Agnes. mwana wa Agnes. Eh. Nyoka yakabva papone. Nyoka yakabva kupi? Ipapa hapana zvandikuziva. Iwepo nyoka ulipo kuipesa. Hanzi iwe nyoka una kuiona. Yakabva pahembe yati. Yakabva pahembe yani. Yakabva pahembe ka ya ya Julia. Julia mwana wati. Julia mwana wani. Mwana watete. Chabwino. Hanzi zvakanaka. Ndiye here akakumbokugachidzai pai pai pakafa amai vake? Aiwa, uyu mudiki. Mudiki. Eh, mukuru wacho. Asi ndiyo imba imwe chete. Imba imwe chete. Pakanaka. Eunice. Hanzi nzwa muzukuru wangu Eunice. Asekuru. Sunungura sakiro. Hanzi sunungura sakiro rakasungwa iro. Nekutya kwangu here asekuru ndibatsire. Ukutya chani? Hanzi kutya chii chauri kuziva? Chiyani chauchacha lero iwe? Hanzi chii chauchatya iwe uri mudare matateguru? Sunungura. Handi ndinokumbira usimuke usunungure pasaga. Ndotya. Ucha chani? Handi rutya chii chauri kuziva chirimo? Ndakakupasa mankwala. Ndakakupa mushonga iwe. Kuchitopa ukare bwino ugone Kuti ugare zvakanaka urare zvakanaka. Patengo iye ndakakupezesa nyoka yacho. Panguva iye ndikakuonesa nyoka iyoyo. Lero. Nhasi uno. Ukumva? Ukunzwa here? Ndafuna uchiti iwepo upeze chuma chache. Hani ndakuda kuti iwewe nhasi uno ugone kuona chuma chacho chinokunetsa kana chinoya mumaziso ako iwewe. Wamva? Wanzwa here? Nanyoka yache futi. Handi nenyoka yacho zvakare. Wamva? Wanzwa here? Ndingatosvipika sekuru kuti mumiri mangu ndikunzwa zvekufamba futi zvinhu zvinenge izvozvo saka ah ndingatosvipika. Sekuru ndibatsireiwo asekuru. Nada. Handi kwete. Bweresa madzi. Handi mvura. Sekuru ndingatosvipika. Madzi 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 madzi. Mvura ngaiuye muzukuru. Mvura. Handi sunungura ko muzukuru. Wakucha lero. Handi wakutya nhasi. Ucha chani? Uri kutya chii iwewe chauri kuziva? Vura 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 vura. Handi vhura musaga musunungura saga. iri. Palibe chinakubaya apo. Handi hapana kana chinokuuraya apo rumatare. Bweresa madzi bweresa madzi bweresa Handi madzi. mvura ngaiuye mvura ngaiuye muzukuru uko. Kusa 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 kusa. Tange kuvhura piro iye yakachoka nyoka wamva. Vhura mmene musaga racho. Handi Ah, vhura, vhura, mvura yemwaya mvura uvhure uvhure mupiro iye yakavhurwa iye. Ndoyamutanga kumwaya. Imba mtu wangu. Inzwa Chakusaba lero chiyani yopo. Handi chauri kutya iwe chii nhasi? Inhangu nyoka ndakagara Handi ndaseka zvangu. ndamuziva kuti pane inyoka ina pachandakaziva. Chabwino. Handi zvakanaka. Enda ukavhura kesa maso. Handi geza maziso ako nemaoko ako. Ndinzwirewo tsitsi kani. Handi zvakaoma. Ndomera ndinzwirewo tsitsi asekuru. Mzukuru wanga. Handi ndwa muzukuru wangu. Kumene kukwenda kupi? Handi apa ukuenda kupi kwakuda kuenda? Kuratiza. Handi uda kutiza. Wewe wakaro. Handi wakaro. Ndikutambura zvangu ndingaita sei? Khala pasi. Handi gara pasi. Pamenepo. Papo gara ipapo. Wati wepo wacha kukata weka? Handi watiwo watya kubata wega. Ha? Handi Mzukuru wanga. handi muzukuru wangu. Usakale pasi sukuma. Handi usagare pasi simuka. Mira muzukuru mira. Uya pachena. Uya padhuze, uya padhuze. Dare aiwa nikisa ndione kani vedare. Uya pachena muzukuru akada kuchema. Kwenyu wamuri kubata ndiraita sei? Makuzviringidza. Saka shuwa yaikuno. Aiwa aikona kutiza muzukuru. Aikona kutiza muzukuru wangu. Dare kabuda po bishop. Handi usabude muzukuru. Kate ipapo. Pinda kumira uko. Hakuna kutiza muzukuru wangu. Tese tiri muno tiri vanhu muzukuru. Mira uko, mira nechepamberi apo. Imva Eunice. Handi ndwa muzukuru wangu Eunice. Usadandaurela. Handi aikona kuchemaka. Mama yangu. Problema ikuitika paiwepo ibodzi. Handi dambudziko riri kuitika pauri rimwe chete. Uchakata wega zvintu zvako iwepo. Handi uri kutya kubata wega iwe zvinhu zvako iwe. Nyoka iye iye yawaiona kudhara muzukuru wanga kubva iwepo pawakaiona pai. Handi nyoka iye yawaiona kubva kare iwe yawaiona ipo pai. Iwepo kubva yabva wakazomboiona munyumba. Handi kubva yabva iwe wakazomboiona here mumba mako. Tarisa kuno. Handi tarisa kuno daira. Kani ndiregere. Tarisa kuno gangwere padhuze. Handi Gangwere padhuze. padhuze. Unonomira muzukuru. Iyi ndio piro yacho. Sekuru inini handizvikwanise ini. Unonomira uko. Handizvikwanise. Chimira wadeso. Handi chimira mira ipapo iwewe. Chimira wadeso. Pamusiri makauya nepiro yacho. Handi musamira ipapo iwewe. Eh? Hamusiri makauya nepiro yacho. Wangu dai maningondibatsirawo. Imba muzukuru wanga. Chipeza kuno. Wangu chitarisa kuno iwe. Nyoka yakabuda mene. Ndibatsira. Handi nyoka yakabuda mupiro yakabvaruka umu. Dai mandibatsira ini ndaita. Ndipase ndipase nebanga. Handi yanebanga muzukuru. Chete zvese zvamaku. Enza masinya nabanga. Piro yakavhurika. Dai Handi piro mandibatsira. yakavhurika here? Peza rini? Handi tarisa yakavhurika here? Ipiro yani muzukuru? Handi piro yani? Dzese. Ha? Handi Ndedzangu. ndiani? Kamba kandimve. Handi taura katizwe. Ndidzangu dzese piro dzacho. Chawa. Handi zvakanaka. Ndibatsireiwo asekuru ndinai kundida. Chirega kucha bwera padhuze apa. Handi chirega kutya iwe ndokubatsira sei? Vana vako vese ndikuvafuna kuchiti vabwere pano. Handi vana vako vese ndinoti vauye pano. Wamba. Wanzwe. Vangu hapana zvanenge ndichiziva inini. Eh, ndiri kumira rege ndimire rege ndimire panapa. Imba mzukuru wanga. Handi ndwa mzukuru wangu. Chuma chiyo chiri kuchiziva. Handi chuma chiyo chiri kuchiziva here? Eh, ndakachiona ndochiziva. Chawa. Handi zvakanaka. Pezei kuno. Handi tasai kuno. Tarisa uko. Ndiri kuona. Peza kuno. Handi tasai kuno iwe. Uri kutyei? Bweresere sauto. Handi uya nesauti. Sauto, sauto. Handi sauti ngauye sauti sauti Sauto, sauti. sauto. Handi sauti. Ikapa. Handi isa ipapa mwaya ipapa. Chawa. Handi zvakanaka. Bwera. Handi uya padhuze. Maiwe kani chabva kupiko. Maiwe ndachiona kani. Ima. Maiwe vasoda kuuraya. Bwera padhuze mzukuru wanga. Ndakubara chani. Kuuraya vanhu kana. Chiro chimenechi. Maita enya sekuru maita baba. Imba. Bwera padhuze apa. Ndachiona sekuru kani. Imba. Handinzwa. Ndachiona. Chiribe chimenechi. Handii. Chamakashaya mopa mugaba. Chiribe. Mugaba ichi. Eh, ndicho. Handachisi. Abwe kamba kaiwapo. Handitaura iwewe. Ndicho kana sekuru. Saupo kuchachani. Ndapera Saka uri kutya simba chii? sekuru maita basa. Maita basa mandiponesa. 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 Iwepo weka so uchichipeza so bwino bwino. Mandiponesa. Handiwe wega uchichiona zvakanaka-naka uchiona. Kana iwepo wakusafuna uchitopo uchipeze kumaso bwera ufugama apa palibe nyoka lero wamba Hanzi kana iwewe- chimenechi ndicho chuma chache vafebia yako na wese wanga walipo pamene paje wamba kufika zambia kwa makaenda kwese kuche bwera uchipezeka chimenechi Ah. bwera padhuze Hanzi wewe kana uda kuti zvibve kumeso kwako Tu, uchaziona mateka. zvakare. Uya ufugame padhuze pamberi apa. Unomufuga nechapo. Hanzi ndikusunungure wewe. bwera padhuze mdzukuru wanga kuchacheni kwa zvapera pawaji Chii zvapera pawa zvafumuka zvabuda pachena. fugama apa Fugama padhuze apa. Ndikusunungure. chikate so namwene uchiti lero so zamara njakufuna panthumbi yanga kata Hanzi bata apo iwe utaura kuti iwewe muzuva ranhasi handichada nezvako kubvira nhasi kusvika amen. chiribe chuma chacho chamakashaya ichi Handi hachisiri chere chimwe chamakashaya ichi. ndikunama Handi ndikunyepe. chichikata so namanja Handi chibata sio nemaoko ako iwewe. uchiona zepo kwazima Handi iwe utaure kuvadzimu vako kuti ngazvibve ngazviende. Ndipe ndigeze. Hanzi bata iwe bata. Kata! Kutaura inini ndarerutsa kare ndapedza. Bata zvandikutaura. kata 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 Hanzi bata bata muzukuru wangu zvikutoitwa kuti usunungurwe panyama yako iwewe. Bata! Usachione zvakare bata. lamanja so Hanzi bata nemaoko ako kuti dzvi bata. kata so Hanzi bata. Ndazvi. Bata. Ndazvi. kata Bata muzukuru wako nemaoko. Bata muzukuru. imba uchiti kata so namanja so pamene apo uchiti Bata nemaoko ako. Kata wega. Bata wega. kata wega mzukuru Hanzi bata muzukuru bata kana uchida kuti zvibve pauri iwe bata. so so paka Hanzi bata sezvandakaita izvozvo zvewotedzera zvandikuita. chao mzukuru wake kala pamene paje Hanzi gara pasi. ari kuuya nakutsva so Hanzi uri kuda kuzviitira tsvina kana kuda kuzviitira weti nekutya. kala pasa Hanzi gara pasi apa. imba Hanzi inzwa. Ah. peza ka peza peza. Hanzi tarisisa iwe tarisisa. Zvakaoma zveupenyu izvi. Ah. imba ka Hanzi iwepo makavhura mugaba Hanzi iwe Uri kuchipeza pakavhura ichi? mugaba hamuna kuchiona here ichi. Takangotarisa chete kuratidza kuti munenge muine chuma. chibe chimenechi Hanzi hachisiri cho here ichi. ndokwa umene uripo kumupeza iwepo Hanzi hauna kuchiona here ichi hauna kuchiona here ichi. Mushonga uyu. Zvaioma. Hanzi zvakanaka. ndiyo nkhani yandikufuna uchiti iwepo ndikukonzere imali panyama yako kupera Chokwadi asi. mamuna wako wamba aiwa futi na mankhwala Panyumba pako pana bzimwe bzinango bzasara pamene paje mwamuna wako achita njito ya kuvhima. Hanzi ndo mhepo yandinoti mhepo izorodzwe kwauri iwewe kubva kune murume wako zvakare iwewe ane mhepo yanga iri paari yanga iri mhepo yekuvhima zvakare kune zvimwe zvinhu zvasara zviriko kumusha zvinoda kunzi zvipedzeswe kuti zvizorodzwe zvakare. Ukumva? Ukunzwe. Ana mankwara yakasiya agebera pamudzi. Hanzi ane mishonga yaakasiya adyara kana kuti adyara pamusha zvakare. Saka uri kumva ndichiti iwepo ndikufuna mbumba yako. Hanzi ndosaka wanga kuti iwe mhuri yako ndiri kuita yese zvakare. Iwepo kubwera pano vana vako iwepo kutenda kwavo kung'ono. Hanzi iwewe kuuya pano iwewe vana vako kutenda kwavo kushoma pazviri asi iwewe ndowaiziva kuti ndiri kusangana nematambudziko. Ukumva mzukuru wanga? Uri kunzwa here zvandiri kutsanangura? Izvezvi so kukamba kwandikuita. Izvezvi kutaura kwandiri kuita newe. Womva. Uri kunzwa here? Kuna zvimwe zvintu zvinangu zvasara kunyumba. Hanzi kune zvimwe zvinhu zviripo zvasara kumba uko. Nyoka iye wakaipesa kudhara. Hanzi nyoka iye wakaiona kare iwe. Chuma changa chasara mupire imwe. Chuma chakanga chasara mune imwe pire iyoyi chauri kuona ichi. Ukundimva? Uri kundinzwa here? Nkhani imene iwepo ndikukonsera bwino bwino. Hanzi nhau iyoyo kana dare rako ini ndiri kurigadzira ndichifamba naro zvakanaka naka. Asi nkhani yako yasati yaima. Asi nhau yako kana dare rako harisati rasvika pakupendero. Kubva iwepo uchibwera kutare yanga una chembango ipone yakupeza yobva ndatanga kukonzera. Hanzi kubva iwewe utange kusvika mudare rangu rasekuru Bunza Mukombe kusvika pari nhasi une shanduko ipi yauri kuona kana yaungade kuudza ruzhinji kuti ndine shanduko yakati neyakati yandasangana nayo kubva ndibatsirwe nasekuru Bunza Mukombe. Kutanga lero chuma uchachipeza. Kutanga nhasi uno iwewe ndikuti chuma ichi uchachiona maziso ako zvakare. Mukamba lipi iwepo? Hanzi chimbotaura tinzwe iwewe. Rubatsiro rwaukawana kubva kuna sekuru Bunza Mukombe kubva pawakatanga kubatsirwa kusvika pari nhasi. Ndenge ndane nguva ndichitambura ndisingarari ndichiti ndakarara ndakapinda mune iyo imba ndinoona nyoka ndakapinda mune iyo ndinoona nyoka asi paakandibatsirawo azunza mukomba ava ndakatangisa kurarawo zvakanaka ndakatangisa kunzwawo munzeve mangu musingafambi maiva nechinhu chaifamba munzeve ndingasiziva kuti ndichii chitaruzha mukati menzeve dzako ndizve saka kuningirika kuona kusvika kwandakaita kuna zunza mukomba akandibatsira zvisingaite zvandisingakanganwa kusvika nhasi munzeve mangu ndiri kunzwa zviri nani Munga mumiri zvavo musati mapera asi munzeve muri nani ndaona chinji. Sabhuku wako akuziva kuti chitopo ine ndifana kubwera kunyumba kwako. Hanzi sabhuku wako ari kuziva here kuti inini ndofana kunge ndichisvika pamusha pako? Sabhuku ndakambotaura. Vajani? Ndakataurira. Hanzi wati chii? Ndakataura. Hanzi zvakanaka. Nkani yako iwepo ndikuifamba pang'ono pang'ono chandikuda ine chekuitopo usafe. Hanzi nhau yako kana dare rako inini ndiri kufamba zvishoma nezvishoma chandiri kurwira inini kuti uchengetwe panyama yako usawirwe nendufu. Gomba. Uri kunzwa here? Mbumba yako nadzvete dzimwe dzandikukamba nchiti mamuna wako iwepo akaromba. Mankwara yamwe akasiya panyumba itambo mbiri dzako iwepo kufebiya yako na kwa mamuna so dzachita zitambo mbiri dzidatovana so panyumba pako iwepo ndichafika futi na midriado imeneyi ndakuchikozha kanu yadzvindu zvakakatwa na mamuna wako zvasara panyumba pamene. Ha ndinzwa muzukuru wangu matare aripo matare mairi iri idare rekumusha kwako randanga ndichigadzira rechuma nenyoka saka kune dare ririko zvakare remurume wako iwewe zviri pamusha Ndichauya zvakare ikoko nemidia imwe chete iyoyoyo ndichipedzisa dare kana ndichipetera nhau yedare remurume wako. Sabhuku wako namapurisa kumeneko mapurisa adziyo kuchita kubwera tii kumeneko ngungwirire kumeneko vaBeatrice vadziyo vachita apunza mukomba abwera vachita akabanga afirise Hanzi ndinoda kuti vese vaziviswe kubva kumapurisa amambo vedunhu kuti vaziviswe ndoda kuti ngoma irire kuve kuBeatrice kuti vazive kuti sekuru kunza mukombe vachiripo vari kufamba nematare. Ngomba. Ngunzwa here? Ndazvinzwa. Hazvina kubvunzwa sekuru. Hanzi hapana chakaipa bvunza avo. Iyi nhau iyi yakadai soka ndakambotaurira hanzvadzi yangu. Saka manje apa handizive kuti sezvo izvi muchandigadzira zvichapera ndi. Ehundi. Hanzi hapana chakaipa muzukuru wangu uri kutobatsirwa zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka. Aiwa ndazvinzwa sekuru. Iwepo vana vako ndati ndikuwafuna pano. Handiwo ndati yako ndikuwafuna pano. Ndati ndikuda vana vako pano vabatsirwe zvakare. Kukuika pamidrado kuchiitira kuti iwe vafedia vazive chiti shuwa kukonzera wanjite bwino bwino. Hanzi iwe kukuisa pamidya kuti iwewe vemhuri yeZimbabwe kana vehama dzewekwako iwewe vazive kuti uri kubatsirwa basa pachena zvichifamba zvakanaka. Homba. Uri kunzwa here? Ubwere nevafedia yako patengo yacho yatichaguduka tichienda kunyumba kwako kumene padi. Hanzi uye nevemhuri yako iwewe panguva yatichaenda kumusha kwako ikoko kunogadzira basa. Wanga. Wanzwe. Negurikushta. Handi hapana chakaipa muzukuru wangu ndiri kutenda. Ndinotenda sekuru ndati. Kana zvinangu zvafuna kukamba? Handi pane zvimwe here zvaungade kureva kana kubvunza? Sekuru. Shwati ndinotenda sekuru mupedzise nhamo yangu yese ipera sekuru ndatenda. Chawa muzukuru wangu. Fanika Handi zvama- zvakanaka muzukuru wangu. Zvese zvamataura kumba kwichokwadi hapana kutombomira mushe pamba. Zii mwananga. Handichinyarara iwe mwanangu. Tafuma. Kubereka. Sekuru. Ufuna kukamba na muzukuru wangu wa mfitu? Ah, tichazopedzisa kutaura naye kumusha. Handine zvaungade kutaura here nemuzukuru wangu? Tataura naye tanzwisisa. Ndicho chuma chavakashaiwa patengo yakafa anti vacheko. Handi ndochuma chavakashaya mugaba ichi chaiva mugaba panguva yaida kugadzirwa nhaka yatete vake uyu. Ibzedi so wamba ana mwana wake adaika dzina rakuchiti Agnes wamba. Ufiti wache manje wafanira kuchiti umene achifa wakuenda kumwana wache. Handi kutaura kwandiri kuita chete. Ulibe mwana adachinzi Agnes yopo? Munin'ina wangu Handi kutaura kwandiri. Ya. natete. Yaka. Handi inini kutaura kwandiri Panoitwa kuita. sei ipapo? Handi kutaura kwandiri kuita inini kurudzi rwake uyu. Eh. Kune mwana anonzi Agnes. Agnes iye kureva kuti uroyi uyu hunoteererana nedzinza kana neropa. Zvichibva paari uyu zvanga zvichienda kune mwana iye futi anonzi Agnes. Ari Zambia? Handi ari kuZambia. Nini wako yopo? Mwana amene Agnes. wako kana muzukuru wako. Ana dzina ra anti wana chuma chimenechi. Handi ane zita ratete vava nechuma ichochi. Ndunama. Ndikunyepa. Ichokwadi anonzi Agnes. Shon. Ndo vakamupa zita iroro. Eh. Chabwino. Saka topaita sei? Handi Akamupasa dzina rachete ani? Handi akamupa zita iroro kuti Agnes ndiani? Ah, handizvo ndakangonzwa akangonzi Agnes. Negurikushta. Handi hapana chakaipa. Ine ndomuziva. Handi ndomuziva here Agnes uyu? Kukamba kwandikuchiita nankani yache kuchiti iwepo uchifa ndiyasara na ufiti wankani za nyoka bziye na bebzi Agnes aumene. Handi kutaura kwandikuita mhepo iwe ungaona kunge isiri kurarama kana yakafa asi wakufa kwanga uchiita sekugamuchira kwaukaita nhaka iyi ndo zvazvakazingoita zvimwe chetezvo kune mwana anonzi Agnes uyu zvinhu zvichienda paari. Ausiwoka mutumbi wako wepo muzukuru. Handi wewe mutumbi waunawo pari nhasi hausiwo mutumbi wakaberekwa unawo iwewe. Chokwadi kupera uku. Handi ndaseka zvangu ini. Chawa. Handi zvakanaka. Choka panja apo kugona pano ipo lero mawa pasure mankwara uguduke kunyumba maliza vhiki ubwere kuneyopo ndibwere Beatrice kumeneko tiguduze twasara pamudzi twamamuna timalize nkhani yako ya ufiti. Handi hapana chakaipa muzukuru wangu iwe pari nhasi ndakubatsira zvaita zvakanaka uri kupiwa mushonga mangwana uende kumba kwako ufambe zvakanaka pachapera svondo rimwe chete ndoda udzeke pano iwewe tione kuti tingaronge sei nenhau yandataura yehondo dzekumurume wako tiparadze hondo idzodzo zvinhu zvako zvifambe zvakanaka Hamba. wanzwe Pandikubwera kumeneko pandiri kuuya kwakareko kuBeatrice kufuna esakomasheni vatani ya mutondoro wa mbuzi mbozi. Hanzi ndichada inini pandichauya kuBeatrice ikoko ndichada mukono wembudzi ramunoti gotora. Pana chibayiro chafuna kuita chikalanga panyumba. Hanzi pane chivanhu kana chibayiro chandira kuita ndichisvika mukati memusha Ufana kutamba chada nangoma yako. gotora iroro ufanira kutaura nemhuri yako kuti pari kudiwa gotora. Wamba. Wanzwe here? Gare papo, gare papo. Alright. Wamba muzukuru wangu. Wanzwe here muzukuru wangu? Chabwino. Hanzi zvakanaka muzukuru wangu. Wagona bwino. Hanzi urare zvakanaka. Alright. Pana dzimwe nangu dzafuna kamba. Hanzi pane zvimwe here zvaungade kubvunza kana kuda kuna tateguru? Apa. Ah, umbondibatsira sekuru ndingataura zvakanaka. Negurikushta. Hanzi hapana chakaipa muzukuru wangu pakanaka. Ndibatsire. Cha muzukuru wangu. Hanzi zvakanaka sununguka. Choka panje. Ko Hanzi niki- buda ako panze. Nyoka Kamba. haisiti pahembe. Hanzi taura ako muzukuru wangu. Ufuna kuipeza dzikulini? Aiwa, ndiko Ah, ndinoda kuona nyoka iri mausiku ano. Ndinoda kuzvipisa izvi. Ufuna kupisa iwepo? Hanzi ndoda kuzvipisa here iwe? Kuenda nazvo. Kata dzvetseka ukapisa. Hanzi nhonga zvese zvendinopisa. Wafuna kupisa iwepo lero? Hanzi wauda kupisa iwo nhasi. Aiwa, ndikureva hembe. Nada muzukuru wangu ikankanu. Hanzi ndati kwete wosvira nhau dzese mukati memaoko angu. Oh, oh, Wamba. Wanzwe. Marembo yawazimu ayapisiwe, matata ayapisiwe. Hanzi machira evadzimu haapiswe. Matata zvakare nhumbi dzekugwerwa dzemufi Uza hadzipiswe. zakuchiita. Hanzi ndichakutsanangurira maitiro iwewe. Wamba. Wanzwe. Zvachona izvi zvawanika. Wati chani? Hanzi wachichi? Chapezeka kalero. Hanzi tachiona kachabuda pachena muzuva ranhasi. Ah, iwepo udachiti ndiri nyabezwa kuna manama Hanzi ine. iwe unobvunza kuti ndiri kange mafanisi kana ekutamba nayo kayo. Iwepo unofuna uchiti tafika kuvhireja yako iwopo uuze vhireja yese navamwe vafiti vari kumeneko vazive uchiti ya wakaenda kwatiushu wakakonzerwa njiti wakabatsirwa bwino bwino dzaudadziwa iwepo ini ndidakonza nkanu dzaudadziwa ndidakonza lini nkanu dzaudadzimangu Hanzi inini muzukuru wangu ndoda kuti ufare nekupembera ende ndinoti iwe uchafara uchasununguka kuudza vanhu vese nzvimbo yaunorarama uri kuti aiwa sekuru ava vanobatsira mazviro kwazvo nekuti hondo iyi inenge isasararame iri mauri saka ndichada kuti iwe upupure paruzhinji rwenyika kuti izive kuti aiwa zveshuwa sekuru bunza mukombe vakakubatsira mazviro kwazvo wava wanzwe navafebiya yako vari kukupeza pamuvhitivhiti uyu navaribe febiya hanzi ndinoda kuti iwewe vemhuri yako nevasina futi zvakare dzinza newe kana ukama newe vaone vazive vadzidze zvidzidzo wanga wanzwe ndicho kachuma chimene chichapezeka kule muzukuru wanga wafara hanzi ndicho chuma chaikunetsa mazuva esai chawaisangana nacho chabuda pachena nhasi ichi.